Halo sekuru nemzukuru. Halo Maudu. Kuri bwanji kumene kwa Mdara. Kuli bwanji kwa kumbale kwa Harare. Kuno kuli bwino ndikumva kuti day 2 ka zayamba kuocha. Achikulire bziri kuno bzatiri kuona kuno ka. Munzo kuti 775 exhibitors. 775 exhibitors abwera komweko. From 31 countries. 49 are my foreigners. 49 ma foreigners. Yes, when's abwera ku ZITF 2026. Zimbabwe is open for business. Zimbabwe is open for business. So chaka chino kuri kutentha chimwene tipaseni timbe kuti ziri bwanji kumweneko. Ziko mwachikulire muri bwanji madzoka bwanji kwa familia dziko la Zimbabwe tiri kugumana tiri kunoka ku ZITF Zimbabwe International Trade Fair 2026. Rangu dzina ni Chamero KB Kanyemba Bonzo, day number 2, Tuesday 21 April 2026, alongside Papa Isabel. Papa Isabel. Asukuru sekuru. Wekudimba Kanyemba okabonzo. African Tonga, the whole world, tichitsutsura tiri ku Zimbabwe International Trade Fair. Icho kwadi muri Zimbabwe sokusiba kwenyu tiri kwabula we kontutu zyakunga. Aiwa ndakukuluma. Zveshona ndichazogadzirisa ndiso but iko zvinozo ndiri kukuluma ende alongside Sweet Lolo. Unonedzi mukomwe ndisikakakada muzukuru wa sekuru ka chikomana tulani mujande. Kupedza nguwa baba Isabel toda kumbotsudzura right bosho ngora segment tichipfapfaidza tiri kuno ku Zimbabwe International Trade Fair mangwanani mamuka seko na papa Isabel. Chokwadi muri Zimbabwe kungobvunzira wosangu chirango asi chokwadi chiripo muri Zimbabwe ndechekuti ndiri kutozvifambira zvangu ndiri patsika muzukuru sekuru mwana ndiwe kubereka meduwe ndiwe kudimba ndapota ndiwe kugowa Zimbabwe zvandiri kuona pano ndiri kuona murume akasimba kana ndichita akasimba inoreva kuti akasimba chikonzero akasimba saka zvaakasimba ndinoti akasimba ade dumbu ndo dambudziko reiko nemuzukuru pakuyamba apa pakutoma apa munotanga zvakanaka pakupedzisira munenge makungotenderera ini ndakagara kuengerera ndirakuzani kana muchigogomezana bzangu tinhimunani panzoma kuti rovai panongonya kuti audza kuti muri kuona monya repakanyemba border post alongside monya repagokwe keda munhu akatsuka kuti si rikiti bvu ayaya hapana chidindo panoda chidindo hapana chidindo Joshua hapana chidindo panoda chidindo hapana chidindo Joshua hapana chidindo panoda chidindo hapana chidindo Joshua rikiti vese vakabata chimuti ngatifambe tese munongotumira ka WhatsApp message kana text message pa namba dzenhare dzinoti 0773 238 096 0773 238 096. Baba Isabel, dzimwe dzenyaya dziri kupisa nhasi musi wechipiri chinotapira dzinosanganisira dzipi? Icho kwadi muri Zimbabwe dzandakabata ndikupakata muri Zimbabwe nezuru anga ari masese anga mukati mekunzvenga muri Zimbabwe ndakataura ndine nyaya pamhondero muri Zimbabwe yemwana sikana ana mai vake vakaroorwa nemumwe murume mushure mekunge baba vake namai vake vakasiyana kureva kuti vanga ve step father mwana sikana uyu akazoenda kunotizira kumurume wamai vake Pulo man selector Martin cheni chiretika mwana sikana akazvarwa namai vake nababa vake baba naamai vachibva vasiyana vasiyana kudaro amai vachibva varoorwa nemumwe murume mwana sikana uyu achibva azomitiswa nemurume waamai achibva atotizira ikoko kuko kuna amai vake amai nemwana vese vari pamurume mumwe chete but pane zvakaitika vari pamurume mumwe chete asi havasi pamwe chete nokuda kwezvakazoitika right yes saka kutaura kune kuti muri yeZimbabwe ndine nyaya muri yeZimbabwe yekulala pansi yekuitika kuti kune vanhu vane zvavakaita zvokuti izvo kutaura kuno kwatiri kuita vanhu vaenda kunoungana kuno umwe sabhuku vachiti tiri kukumbira kuti tiregerero pane zvakataitika chikonzero mbudzi
nevanhu vanga vachibirwa munzvimbo munomu tisu ende tine kumba kwataizvichengetesa chizvisa ikoko. Saka tiri kukumbira sabu kuti tisatenda kunokuratidzai, regai tirenge takuzivisai vanhu vatakatorera zvinhu izvi, asi azokonzera kuti zvinhu zvatakatora izvi zvikanganisike. Chikonzero tine zvatiri kuona zvakuitika mudzimba bedu. Sabhuku achibva chivedzera kuti handiti ndoga nyaya idzi notanga ndashiedza mapurisa. Chikonzero paita nyaya dzokuba apa ndechekulala panzi, ndichokulala pansi. tisingade kupedza nguva. Kune avo vane nyaya dzavo vanenge vachida kuti dzisvike pachimuti paNational FM dzigotsudzurwa naBoshongora. Munobatika sei? Icho kwa dembo ya Zimbabwe vanenge vachida kundibata munondibata pa namba dzisina chipomerwa. Namba idzi ndata dzinyadzise Zimbabwe. Iyi namba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025. Namba idzi 1 musadzipipa, 2 musandifonera ne private number. Kana tine nyaya yapera isina kupera panzvimbo handizokwanisi kusvika panzvimbo konzero achaziva, uye zve hadzidzi kungotamba muchikuti ndeipepire zvakamira sei. Aiwa idzamba dzokutsudzira kungoti ndibhosho. Uye zve kana muchifunga kuti mune zvamunoda zviri kwandiri musati mafuna tange matora ballpoint nepepa kuitira kuti pandinoshevedzera munenge makutotsudzura nekutonyora ipapo. Muri yeZimbabwe musaibipa namba ishi. Mukufamba kwedu tiri maCID, tiri matikitifa, tiri maCID, tiri matikitifa. Kufamba kwedu tiri maCID, tiri matikitifa, tiri maCID, tiri matikitifa. Kufamba kwedu tiri maCID, tiri matikitifa, tiri maCID, tiri matikitifa. Po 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 rikiti vu mahashura muriko here popoma kukuluveve. ehe morning side Yepa morning side, hillside. Fikani ku Zimbabwe International Trade Fair 2026. Baba Isabel tsudzurani chakuyamba nacho. Icho kwa dimbo ya Zimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfadza nekutsudzura zvitika matima nawo senyika ino. Paka Mondoro. Chako Mondoro chiri kuti tani. Zvimbetura muri yeZimbabwe isi Mondoro yatinoti Chitsinga shops chifi murambwa. Muri yeZimbabwe regai ndikuzivisei nyaya iri kuitika panapa ndiye kuti yakaitika kuMondoro kwa chifi murambwa, asi amai vandiri kutaura nezvavo ava vakabva kwa chifi mushava about 15 to 16 kilometers kubva kwa chifi murambwa kuenda kwa chifi mushava. Zvakaitika ndezvekuti kuna amai vakaita mwana nemwanasikana wavo, vaita mwanasikana wavo wavakabereka nemurume wavo vachibva vasiyana nemurume, vasiyana nemurume kudaro amai vakazoita shopu pamashopusi pandiri kutaura apa pandataura nezita muri yeZimbabwe pamashopusi panonzi ipo Chizinga shops. Chizinga vachibvaita shopu yavo ipapo, vari pashopu ipapo mukati mekufamba vari mukati mekupfapfadza nekuita bhizinesi ravo dhuma nevamwe baba idawo nezvorudo vakufambidzana vari mukati mekufambidzana kudaro vakabva tavakudanana vari mukati mekudana vari murudo. Amai ava vane mwanasikana wavo mukavaona hembe dzavo vanopfekera vakaenzana zvokuti munofunga kuti mukomana muning'ina apo amai nemwana. apa ndaamai nemwana. Okay. So zvakazoitika ndezvekuti amai hamuna kuziva kuti baba vanga vakutopindira nekuseri vachitanga nemwanasikana uyu. So zvazoitika iko zvinozvi ndezvekuti iko zvinozvi mwana uyu akazoita pamuviri ndokuenda kunoudza munin'ina waamai vamai vake vanova munin'ina wamai vake avaudza kudaro kuti ndo zviripo. Mwanasikana uyu akabva anzi naamai vamai vake vanove mbuya vakamuperekedza kumba kwemurume uyu, but murume nemukadzi amai ava pakaziva kuti mwana wavo ari kunzi ane pamuviri, but pamuviri pakatakurwa apa ndipe murume wavo. Mwana akazosara wosvitswa pamba, baba naamai vasimudzwa vatotiza vaenda kuHarare. Saka kutaura kune kwatuita mhuri yeZimbabwe murume nemukadzi uyu vane mwana uyu vakatiza vakaenda kuHarare, asi mwana akatakurwa naambuya amai vamai vake vanova ndivo amai vaamai ivavo vane mwana akaiswa pamuviri nemurume wavo achibva asiyiwa pambo. Kutaura kune kwatiri kuita mwana uyu ari kutogara pamba pevabereki vemurume uyu akazvitakura, vakangomuchengetawo vakangomira. Hapana ari kuziva kuti zvichafamba sei, kuti murume uyu achadzoka here, achauya rini, uyezve kana achinge adzoka achamutora semukadzi here. Chikonzero amai vemwana uyu ndiye mudzimai wavo. Iko zvinozvo zviri kuzivikanwa ndezvekuti ane pamuviri mwana amai hapana kuziva kuti vane pamuviri kana hapana. Kana kuri kuti vane pamuviri vese Zimbabwe inobatwa sei? Ende nyaya ndichitaura kwamuri mhuri yeZimbabwe anonzi makuna here. Baba ava vanotora mwana uyu sekuti mwana wavo here, ukama here kana kuti husi ukama nekuti mwana uyu atori nerudzi rwake, asi amai vacho ndo vakaroorwa nemurume uyu. Amai nemwana vese vakazvitakura Zimbabwe, baba vari vamwe chete makuna here. Baba Isabel muri kuti amai nemwana vese vane pamuviri. Vese vane pamuviri. Amai vanga vane nguva yakareba sei vachigarisana nababa? Amai vanga tori kuma 4-5 months. Okay. So mwana ndiye asiri kuzivikanwa kuti nguva yakapinda mai ndiyo yakapindawo here murudo.
nekuti mwana iregirwa chisvika pedyo namai nebaba nenguva dzese chikonzero mwana aka muri kuti mwana mushure mekuziva kuti ane pamuviri akaendeswa nani akaperekedzwa nani kumba kunogara baba naamai akaperekedzwa naamai vamai vake amai vamai vake vakafa asi munin'ina waamai vavo ndo vapenyu kureva kuti ndo mai vamai ka vachibva vamuperekedza ndo vakanomisiya kati tauya nemwana panapa nekuti mimba yaari kutaura kuti ndiye pano asi waari kutaura ndo baba vari kugara namai vake baba vakabvuma here mushure mekuudzwa nyaya iyi vakatyisa havasikuwanika vakangorwa tobo can't vari muharare nekuda kwemalokesheni kuti kuaifiridzo here kubudiriro here kukuwadzana here kumachubheni here amai variko kumondoro aiwa vese vakatiza murume nemukadzi vakatiza vese aunza nyaya pachimuti ndiani ndeveukama kuti isusu mwana takangoendesa ipapo hatizivi kuti zvichafamba sei nyaya yataendesera mwana ikoko ndiye kuti ari kuti chaakatakura ndichababa amai tomuendesa kupi right muri kuti baba naamai vakarambana vekutanga baba vari kupi baba vemwana uyu atisuzati baba vemwana vari kupi okay atina kutsvaga nezvozvo nekuti havasiri vane nyaya iri paground pakaipa zimbabwe muri kuchibata chimuti muri kutinzwa mainzwa nyaya yekumhondoro ngatibatsiranei ingotumirai ka whatsapp message kana text message panhamba dzinoti 0773 238 096 0773 238 please DMR magetsi tichipaka kutenda kuna Bozhongora brand ambassador we DMR earth moving training specialist zvikanzi namukoma love monka shawo kuwadzana 1 Harare kanyemba na Bozho tiri kukubatai ku ZITF le Bozho ari kumbonzvenga pamhepo ndokwasaka vese vanondiziva aiwaka mainjiniya vari kugadzirisa kuti munyatso kuti bata zvakanakisisa kanyemba ndo anonzi makuna ayo ndinonzi Panashe Matangira hanzi kwachikwaka mubhuku rekwa Bhosha ndimutsire amai nababa Matangira nevana vangu vanoti Clive and Sharon Matangira naamai vavo vanonzi Kiyo baby hanzi kwachikwaka chakabata chimuti chikwaka chabata muri yezimbabwe ndozati makanochibatawa vari kuenda nacho hanzi ayo ndo anonzi makuna chokwadi mukoma kei makuna here babesa pewa uri kugara naamai vacho ropa riri pamwana ndo ropa riri pamwana wauri kushandisa zvakare step father naamai avo vanozivana sei amai vakabvuma kutiza nastep father zvimwe baba avo kuzopa mwana pamuviri vakatanga nekubata chibharo so kutiza kutya kusungwa ndinonzi poka njuti dhete vaangel mukwasha wekwamatirira kuborodeo but kutiza kupedza nyaya here mukoma kei akusopedza nyaya saizvozvo vatori muchibage vachabuda rini Andrisi Viega kuMozambique tantani mano tiri kuchipata chimuti aiwa nochibata zvo pamadiamento rega tinzwe kuti ndiani mumwe akachibata chimuti zvikanzi ayo makuna ayo mutsa Victor Katiyo Tinashe Gotora Alec Gweja Boss London British Chingaipe Kelvin Joao Addington Mkwanya Trimo Liba Denford Chari Prominent Mandombo Regai Samuel Gwaya Amai Makoni Esa Kanengoni Nobel Chabeta Denozita Radio Inspector Shekman Matono Seiba besa pe muri kuti makuna mwana wemwana wangu ndikaroora mukadzi ane mwana wake asi mwana wangu here mukaita sei ndikaroora mukadzi ane mwana wake nokuti mwanasikana uyu haana ropa rimwe chete nababa nditi asi akasangana baba vanovadana chiti chii ndi baba saka makuna here chikomba cha amai chii chikomba cha amai ndi baba what about vari kutogara vese Zimbabwe makuna here aya vachitiunzira ka messages pa 0773238096 rega ikatipinde muchitoro nevasaura vedu vePremier Tobacco Auction Floors afika nthawe pari manje rega tinzwe kuti vadiwa vatereri manyama vanoti kudiniko kubudikidza kane ichi chatsudzurwa na Bozhongora wow hanzi kudiniko okay ndaita kumukirira na 22 minutes past 3 am kuseni kuno ndiri kunonzi ku Ontario Canada varume munonditira apa tinosiyana nekuda kwenguva icho chamai nemwana pakaipa muchazvirega kudhonza sanzo nemashizha aro ndinonzi Philip Magwisa kumusha Makande kukariba but ndiri kuCanada icho yes akachibata chimuti kuCanada kachana le ari kuti andichisiya akachibata kuti izvozvo kuCanada 28 minutes past 3 am wow hanzi ndakachibata chimuti rega tinzi kuti vamwe vanoti kudiniko kanyemba icho chepamhondoro chinoda ndimi musandipikise ndinonzi madzibaba Chausi kumhasa ndiri padombo shava panonzi pachogugudza sezvo vari madzibaba vanofamba mungwambiti
Andiriya simudza mpata tirove pakadzikadzika. Andiriya simudza mpata tirove pakadzikadzika simudza mpata pakadzikadzika simudza mpata pakadzika popo rakia ta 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 Oh, you need to be 42 with the penny for. Oh, you need to be 42 with the penny for. ta popo Jani kwa katanga pa kuna matapadeka katweni. Nicodemus Akatevera pa kurura mandianiko. Leviticus Maya ukatweni ukatacha zotevera pa kuna kandianiko. Simon Peter Akapedzesera pa kutenda. Mother Mary Pioro tapio. Oh, romance paini pata pitani bro. Afana tusipekeshani mturaima. Jumanda wakachuemba kivinika. Sipiliti waromai. Daniel Oshuri pinfo. Wako chwemba. Sipiliti waromai. Daniel Oshuri. Okay Oshuri. Oiri. Po. Rikiti 100% makuna kuna ayo asi vachabatwa chete hakuna kwa wanosvika. Ndinomutsa Abigail Chabeta neshamwari dzake vari pachitungwiza pahuru yadzo pamusika netimu mashasha yese nemhuri yese kwa Chabeta. Ndinonzi Nobert Chabeta pachivaka nenyama kuhurungwe. Baba Isabel regaika pari zvino tikudzosereika zvekareika kumbare studio timbonzwa kanhau muntundu washangani pabodzi kana sutu mushure menhau todzoka zvakareka tongotsudzura kachimwe pamwe chete kanokupinda muchitoro nevasawira vedu Premier Bet Zimbabwe beja magrini uhwine magrini. Chikulire wachitamoa kunokobulawayo tipaseni timbe kuti zaenda bwanji second half iyo. Mukanati maenda tiri kubva kuti mawa kurampira Scotland na Dynamos achimwene mawa kuli mpira waukuru kurufaro uko. Yes, muri kuenda kaukava pale live commentary. Yes, tikuchaya umeneo live commentary 3 o'clock Scotland versus Zimbabwe. CS Ronaldo alongside Andrew Mpembe one profit asara. Mboti tsvagira kana pane vatereri masupporters eScotland kana Dynamos varudaka kuenda kunoona mutambo wacho aiwa katoda kungokanda matickets iko courtesy of Premier Soccer League mozomawinisa. Tinotenda Premier Soccer League nematickets wayo kasaka mangozvinzwira muri yeZimbabwe tikati fambe tombowinisa matickets iye nhasi pano pa mid morning show 12 o'clock zisati dzachaya unenge watoone matickets ako wakananga kunoona Scotland neDimbare mwene ziko magwira nchito the 66th edition ya Zimbabwe International Trade Fair ZITF 2026 kuyamba ka 20 kufika 25 April 2026 tiri kuna kakobulawayo wapata basa ka CS Ronaldo Ezra Kaunda lekezani katendere patsogoroka nacho chirongwa. Baba Isabel ma messages ari kuya ari kuti kuvatereri vacho varikosve pane nyama ngamuchitaura apa kana pakati pamatimu maviri Scotland FC pamwe chete neDynamos kana vatereri vakapinda muground murufaro nezuro vakawanda vacho kana vari veScotland ndio ichawina kana vari veDynamos ndio ichawina nokuti vakawanda vakaenda kunotora manotsi kune imwe timu yakawina ikoko. Saka muri kuti kana masupporters eScotland akaenda akawanda ndio ichawina kana veDynamos vakaenda vakawanda mangwana ndio ichawina. Aiwa vakaenda nezuro kunoona game recaps ndio vachawina nokuti vakanoona manotsi musi Saturday paitamba Caps paya paikazowina 1-0 paya neteo 1 saka vakaenda vakawanda ndio vane timu ichawina saka mukaona vachawina ndio vakaenda vakawanda nokuti vakanoona manotsi. Baba Isabel ndichazokubvunza eka musi wechina after the game ini ndiri right yawina ndio yakawanda yakaenda Kanyemba baba anzi Kanyemba baba vanofanira kuendeswa kwa mambo ndinonzi Martin ndiri kuchiredzi takachibata chimuti no mukoma KB chokwadi chakazara chekuti vanhu tinofanira kuita hunhu hunhu hunodiwa kana iwewe uchiziva kuti une zvauri kuita udza vana vako kuti ndinotamba kubva apa kusvika apa kureva kuti imi makubva apa muchienda apa munhu anonzi mwana paukama muukama hatisangani hatisi muka
Mondoro zvakaitwa nemwana naamai yanzi ndiro gango remujolo nemiwo vasikana munazo siyanai nemudhara nemadhara ana baba venyu mhani derere hariswe dovi itapfo kuti mumashasha Kosi London Bridge chingaipe King Maramba Steven Siyaboa Tinashe Gotora Shekimeni Matono Victor Katiyo London Bridge chingaipe Amai Nosa Mai Craig Mai chingaipe ndinonzi Mr Intelligence Kelvin Jiwaupa ngoma famu kuguruve derere harisi mudovi akomana ndawe ziri kudiana tsudzura ichimwe topinda muchitoro nePremier Bet Zimbabwe icho kwadembo ya Zimbabwe ndiri mandira mukati mekufamba nekutsudzura Zimbabwe ndamboda kutaura nyaya yekulala pansi iyo yevanhu vakaba vakaenda kwaSABC mushure mekuti vakaba zvinhu zvavo vasikumira musha ndamboda kutaura zvakare nyaya yekugweru ine murume akanzi iye ndichakupa $50 kana uchinge wapedza kumwa doro iri ndobvapiwa tumwe tudoro turikotu mazuva anotu tinokuwadza achingopedza kufa nyaya zvake chimboda kutaura zvakare yekubhikita mashoko emurume akaenda pasida kutaura pana pamhuri yeZimbabwe inyaya iri mukati meguta randinoshivedza kuti bindura yekubhindura mhuri yeZimbabwe murume ndanzwa kuti wangu asi musi wechitatu vanhu vakataka kuchema vari mukati mekuti kune varume vari kurwara mukati asi akazoenda SABC akavaudza akati izvo zari kune varume vangaitema nechine mudzimai wangu kana ndaenda ini varume vanenge vauya kwamuri ndo vakafambe netsoka chinangwa changu chokufanira ndechekuti ndisvike ndakaneta ndine shungu nehasha ndoda dhasti mugumbo ndizive kuti ndiri kutamburira chii mukadzi wandiri kuchengeta ari kusangana nevamwe varume asi nhamba yandiri kuziva nekuona yawandisa saka SABC ndibatsire vekutanga 3 vachauya era rufu ameno zvenyu asi muri kunzi izvezvi mune varume 11 vasiri kudya vachiri kuenda kuchimbuzi vari kuzvimba matumbu murume uyu wokutorerwa mudzimai nevamwe varume vava nenguva yakareba sei vachigara vasina mudzimai atori mune mukadzi nevana 4 pa4 pane mimba mimba 3 dzakatakurwa chikonzero mafirstborn ake matwins kuchibva kwasvika makaberekwa ma11 ende kumashure kwemukadzi akambotaudza murume wake kuti izvo ini ndiri mwana mudiki ndichiri kunzwa kuda murume saka imi kana mchitora nguva refu muri ikoko hazvinditatisi kuita zvandinoda murume achibva ati iye ini chandiri kuda ndechekuti handisi kuda kuita imba 2 ndichazama zvandinogona kuti ndigare newe uzive kuti kana murume aenda kubasa aiwa anomirirwa saka mashoko emukadzi ndio akasimudza murume hama dzemurume chiudza dzavudza kuti murume kuti aiwa zviri kuitika kuno zvakawandisa vanhu vari kutaurwa ava vanhu vanga vachitozivikanwa so izvo zviri kutaura kuno kwatiri kuti kune mumwe murume ari mukati menzvimbo iyi anonamata imwe kereke akaudzwa nehama dzake kunzi iwewe enda unopupura chikonzero totozviziva takakuona musi wakati uchiita zvinhu izvi murume uyu ari kunzi ndiye one sofa akasvika achiudza SABC nehama kuti ndiri kukumbira kuti ndiregererwe chokwadi ndaitamba nemukadzi uyu mukadzi achibva abvunzwa nehama achibva ati iye anoziva ndiye nokuti inini handina murume wandakavinga asi varume vaindivinga ndo vanondiziva ameno havo kana vakasauya kuzokumbira kuregererwa saka muri kuti varume vari kurwara izvozvo vangani 11 munzvimbo imwe chete same village saka muri kuti varume vese 11 ava vari kurwara nokuda kwokuti vakashina vakatamba nemudzimai womuridzi lese iko zvinozvo vakatopupura nyaya yekutamba nemukadzi wemunhu 11 varume vari munzvimbo imwe chete baba Isabel ko iye murume uyu akadii kutora mhuri yake mudzimai wake akaenda naye kubridge nakubedbridge kwanga achishanda mukoma KB saizvezvi kana kuri kuti mukadzi haanzwisisi mozondibvunza here kuti wakaregera wakatakura maIsabel wakaenda nawo kuSAITF but totakura imba yese here because kana vachitaura kuti inini handikwanisi kumirira kwenguva yakareba sei munodi kungotaura HR kuti ndoda kuenda namaIsabel mukoma KB zvakauma titendereka mhuri yeZimbabwe machinzwa chekubhindura pamusana titende timbopinda muchitoro nevasaura vedu vePremier Bet Zimbabwe beja magrini uwine magrini hanzi kudiniko chii chazoitika vekwamutare vari kuti masaisai adimbuka regaika mukoma Richard Botsa ambobata akatimu kuitira kuti masaisai adzoke kupi kwamutare mukoma Botsa bata masaisai anofunga inyaya dziri kuitika kwamutare asi pamwe vari kuchibata hanzi KB naBosho icho chekubhindura chine masofa panze inonzi chipo jokonya kaudiri pake kobulawayo wow
chokonya chipo ungapi uya pano pa uya panapa pedyo izvezvi tikutambidza makunayo utange kufadaya rega tinzwe kuti dai wanga uri iwewe uri kubhindura wakaenda kunotamba nemudzimai wemuridzi izvozvi dumbo rakuita sei yes kana kuti dai uriwe une hama yakatamba nemukadzi wemunhu ine dumbo rakuzvimba dai uchiita sei tomboti zviri kwenyu dai waita sei rega ikatinzwe kuti hanzi kudiniko icho KB naBozho Magonatani KB Masaisai akutiza chokubhindura icho hatina kunyatsokuchinzwa adzoka Masaisai kuno kwaMutare ndinonzi baba Kesti kwaMutare kuPenalonga ingodzoka reche kwaMutare mbichana icho kwadimbo yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfadza nekutsudza zvutika matima nawo nyika ino nyaya yekubhindura kwamusana mhuri yeZimbabwe inoti kune murume anove malaicha anoshandira kuBait Bridge ane mukadzi wake nevana anokwana kuita ivo vana vakazvarwa nemimba dzinokwana kuita idzo nhatu 1 mimba yakatakura matwins 2 dzikatakura ma11 kuri vati mimba nhatu but vana varipo 4 vana vasokudaro murume ari kubasa kwake mukadzi akambonetsera nemurume mushure memurume kuti akaudzwa kuti mukadzi wako ane matambiro nemafambiro anoita mukadzi akaudza murume zvekutoti aiwa baba mwana ona izera rake ona zvandiri inini ndiri mwana mudiki ndoda murume padhuze murume akati ndo basa rangu rekufamba ndichiita ndofamba here ma-up and down ndichienda newe tikasangana netsauna tinopera nekufa chida kuchengeta vana vedu uyezve musha wacho uchazochengetwa nani zvanda kuti rega ndede kubasa murume kusikadzi kusara kusvika akupinza varume vakawanda kusvikira hama dzake dzamuudza kuti mukadzi wako kuri kuti takutonyara kusanganisana navo nyowene takutonyara mabatiro mabasa ake ndekuti hembe dzake hadzina nyadzi kuti dzinobviswa papi kureva kuti ari kufamba achiita zvinhu zvake so murume achibvadzoka ndokuona sabhuku zvikanzi sabhuku ndiri kuziva kuti mumusha wangu raite senge danga remombe rekuti rikavhurwa rivhari rinenge bhawa ada anopinda kana kuti kaunda yemushopu wese munhu anozembera kana kuti sunuka yekuti kunyangwa munhu anorwara nenjere choti vanongoya vachitamba ipapo sezvo wangochenedza cheni saka zvirikutarapana mande zvokuti inini ndiri kuti munhu wese akatamba nemukadzi wangu ndichaona zvekuita asi pavanhu vacho vese ndiri kuvaziva ndakavaratidzwa kana pane vandisingazivi vakatosara but ndine nhamba yakawanda yandinami but murume pakadzidza sabhuku akanga achitera nhamba inokwera kuita iyo 9 ndo yaiziva asi pazotanga basa zvikanzi sabhuku kana vanhu vachinge vauya vachatanga kuuya kwandiri vanokona kuti 3 ndo vandicharegerera vamwe vese kana iri ngozi ndeyangu murume achibva aenda mhuri yeZimbabwe kune vanhu vanosvika kuti 11 vari kuzvimba matumbu mukusoma makumbo pamwe chete vamwe kuchaenda kuchimbozi but dzimwe hama dzakaziva kusanganisira mumwe murume wekereke akatodzwa nehama dzake kuti dai baita se maina nokumeregero uyu ndiye akasvika kwasabhuku but asati asanganiswa nemurume wacho saka kutaura kune kwatiri kuita vanhu vari kurwara munzvimbo yekubhindura riri village rimwe chete kuda kwemukadzi asi mukadzi uyu mhuri yeZimbabwe ari kushevedzera nyaya mushure mekubvunzwa nehama dzimwe kuti iwewe uyu ari kurwara zvakare zvikanzi amubvunze inini munobvunza akauya kwandiri chikonzero inini handina murume wandakaenda ndichinokombisa but vauya kwandiri wandakabvunza wandakabvuma ndiye wamuchabvunza kuti ndiko here kwawakaendako ndiye achakudavirai inini musandibvunza chekubhindura ichi akagona murume uyo mujolo ungapere ndinonzi baba tapiwa Stone Ridge kudhemu baba Isabel regaika se Esraudo ambokontinya nevateereri chekubhindura nechekumhondoro anditika vari kustudio ikoko tinodzoka kamanje kunoko tichipa kutenda kuna mukoma Richard Botsa pamwe cheteka naTemba Sakayongo akiti KB Kanyemba Bonzo Boshongora kuti murume mukuru anodzoka kuita mwana mudiki agochema zvinosiririsa zvokuti kana musina motokari yenyu kuti mbomutakure neurwere hwainawo hunonetsa murume anobva kwaMutoko vanogara mune rimwe village riri kwaMutoko vachigara kwaMutoko kudaro pane murume ane mukadzi wake ari kwaMutoko but iye anoshanda muguta rino remuHarare murume anosiya mukadzi wake ari kwaMutoko pakaita makunha nekurehwa kwokuti izvo mukomana uyu mukadzi wake ari kuita gumbo kunze but kwaMutoko kune mukomana anoita zvemagitari zvokutomboridza mune dzimwe nzvimbo hake but asi tasumukira but anotonzi muimbi kana munzvimbo yekwaMutoko vanotomurespekta kuti anogona kusimudzira nzvimbo ndokubva adanana nemukadzi wemurume uyu anosevenza kune guta reHarare murume uyu paakanzwa kuti mukadzi wake anenge ari kushina nemurume uyu muridzi wemukadzi haana kumbotenderera akashevedza mukomana uyu kumba kwake zvikanzi ndokukumbira kumba kwangu ndakauya
murume achibva asvika zvikanzi shamarini handikuvanziri ndine mashoko ari kutaurwa nevanhu munzvimbo munomu kuti iwewe nemudzimai wangu mune kutamba kwamunenge kuita sori hako kudana kwanda kuita pano mukadzi wangu ndasati ndatomubvunza ari kutonzwa nyaya iyi ndichitoitaura pano so zvandiri kutaura panapa izvi ndo zvinoreva kuti ndo zvandakanzwa muvanhu saka ndati nditaure ndati ndikuudzei makagara mese handina kuvanda nezvandiri kuudzwa nevanhu asi kana zviri izvo ndiri kukumbira kuti musiyane nazvo nokuti hazvindifadzi mandiri kufamba mese umu ndichinongedzerwa kunzi murume uyu ndiye ane mukadzi anotorwa nanhengi ndobvanyarara asi mashoko akaramba achifamba kuti kuno kundo zviri kuitika ende mukadzi uyo anotomutaura mashoko kuti ari kuenda kumusha kwavo but ndikwa mutoko ikoko but zvechokwadi anosvika kuvabereki vake asi nemurume vanonzi vanosangana nyaya yanetsa izvezvi ndiye kudai murume iyeye ane 2 weeks achirwara asi marwariro aari kuita ndiye kuti iye paanoenda kuchimbuzi kunorasa mvura pamvura inobuda maari muri kubuda zvimwe zvinhu zvinenge masvosve zvekuti anosvika panguva yekuti anorwadziwa mvura yakuramba kubuda pozobuda kana kuti masvosve then pozopesera kuya mvura uye zvakare akaenda kuchimbuzi anotaka kurumwa ari pachimbuzi nguva inozouya zvinhu zvaenda kurubatsira kuti chimbuzi chibude paipai anooneka kuti pamusoro pechimbuzi chake paine majuru anenge aripo uyezve iye achitorumwa zvekuti kana akashandisa maoko ari kutoona kutoti pano paanga akarumwa akadzura pari kusara pakabuda chii paine juru ndobva aenda kwasabhuku wake sabhuku ndiri kukumbira kuti inini zvandiri kunzwa pana pamarwero vandinawo ndiri kuona sekuti zvandakaita ndo zviri kukonzesa but ndakambotsiurwa ndiri kukumbira mundisanganisire nemurume uyu yes murume uyu achibva ashevezwa haana kuramba kuenda kwamutoko akaenda kwamutoko aenda kwamutoko akati ndauya ashedzwa nasabhuku masabhuku akaona murume ari kushedzwa ari kumazvikanzi kana ari murume uyu andimire pano nokuti uyu ndakapedza naye kare ndakataura naye akati haana chaanoziva uyezve kana pane zviri kuitika handikwanisi kugara naye nokuti hazvienderane neni aisimosa yangu so ndobva inzwai mhuri yezimbabwe chivindi chine madzimai murume uyu adzokera kubasa murume uyu akawanikwa pamba peimwe n'anga aine mukadzi uyu wemunhu vachitorapisa ipapo kureva kuti amai ava vakatoenda nechikomba chavo kune imwe n'anga yavanoziva vachida kunorapiwa ndo kunosangana nemunin'ina wemurume uyu vachibuda mumba mese kurapwa nakudobori munin'ina wemurume akati namai guru kopana painimi kana kuri kuti mai kuzobatsirwa zvinokunetsai kumba kwenyu hongu zviriko kumunhu wamuri kubuda naye mumatare asiri weukama wedu chii chiri kuitika ndiani mukomana ndokufonera mukoma wake zvikanzi kana zviri izvo hongu neniwo ndinovimba kuti zvandakaita zvaita kana vaakufamba kuenda kukunosvika kudaro so pakazoitika mashoko ekuti izvo murume uyu anenge akataura kuti inini kana pane zviri kuitika ipapo handizvizivi chikonzero ndakatoendawo kwanhenge kana kuri kuti pada zvokugadzirwa ndokwanotoenda ikoko akabvisa mari yake ikoko saka inge anobvisa mari yake so murume uyu wokwamutoko apinda mukati meguta reharare nhasi mhuri yezimbabwe kune vaona munhu uyu ari padhuze nepagiraundi reparufaro mushure mekunoburukira mabhazi kumabhazi kwerenge kwamutoko aburukira kwerenge kwamutoko azotakurwa nevakomana vechingoro achinzi kwaari kuda kunobatsirwa pane mota yachazomutora ndobva aendeswa kusaidi rekugiraundi rekurufaro stadium achinzi rekwamuchamira so zvazoitika ndezvekuti izvo munhu anova ndiye muridzi wemukadzi azofonera zvakare kwaakaenda kwekuti munhu uye ari kunzaya kuharare anogona zvakare kuuya kunani kwamuri nokuti ndini ndakakonzeresa mota iyi haina kuzouya so vanhu vakawanda vangachingomira vachiona murume so murume uyu angasisa nyari angachibvisa hembe yake achiudza vanhu kuti honai zvandiri saka iko zvine zvitamirira kuti iye angachitoshevedzerawo chiti ndoda kuenda kwanhenge ndiri kunzi ndokwandakaita sei kwandakagadzirwa asi angachishevedza nezita saka hatisi kuziva kuti pari zvinozvi kune vakaungana kana vakatiya neeuro pakaungana pamurume uyu kuti asimudzwa here aenda here asi zita anga achishevedza kuti ndo kwandiri kuenda kwandiri kunzi ndakagadzirwa kwataurwa neniwo ndiri kuziva handisati ndanzwa kuti aenda here so vanhu vanga vari papo vapedzisa vanhu vakuita senge vakunetsana vanhu vachiita debate nenyaya yekuti kati izvi zvakanaka here zvoitwa izvi kana kuti hasirizvo asi pane vanhu vanga vachinetsana vachiti izvo murume haafaniri kugadzira mukadzi wake chikonzero haasi mwana wake akangoroora chete
vamwe vachishevedzera vachiti iwo ini ndakakupedzisa mari yangu ndakanoroora ndikabvisa mari yese ndichiti mukadzi wangu ndega asi mukadzi uyu ari kubuda achienda kune vamwe varume ndoita sei kana achindichita ndozvatogona kuita. Murume chinovaka chikomba chakatombobvunzwa nemuridzi wemudzimai akatoshedzwa pamba kuti pane zvauri kuita here nemudzimai wake. Ndaudzwa nevanhu even mukadzi wangu panda kushevedza pano pamba handina zvaari kutoziva akutonzwa nyaya ndichitoitaura panapa ndati ndikazvitaura muri maviri muzvinzwe nokuti kushevedza kwenda kuitai panapa inyaya yekuzivisa kuti kana mune zvamuri kuita ndiri kukumbira musiye handingafambe nokunyana ndichiti ndikaburuka bhazi apa ndinenge chinongedzerwa nevanhu kunzi uyo ndiari kutorerwa mukadzi nanenge uri mwana mudiki kwandiri enda kuimba yako kana muchizviita gumai nhasi zvamakaita zvakwana asi vairamba vachizviita mukadzi achitomboti ndiri kuenda kumusha kuvabereki vake but ndoko vaionekwa vaine munhu uyu ende pakataka kurwara murume uyu akashevedza sikaende kwasabhuku murume uyu akashevedzwa akauya akati aiwa kana ari murume uyu atauri naye nokuti ndakamubvunza akaramba asi kana nezvimwe zvakazoita kureva kuti hakusi kwangu kune kwakaita zvinhu izvi asi nhasi takakurwara ende zviri kubuda pari zvinonetsa muri yeZimbabwe asi pakaungana vanhu pane munhu atozokwanisa kuti izvo nekuti vanhu vakawanda tanga tisingaone zvinhu zvangachitaura zvakafanana nemasosvi nemajuru asi pane vamwe mai vasvika ipapo vanoita senge vanosvikirwa vangava nezvuma taura kuti aiwa majuru ndiri kumaona masosvi ndiri kumaona vakatobata rimwe juru vakati iri juru randiri kuona iri asi ramaoko amai vavo ranga rakuonekwa but varibvisa pamurume uyu so kutaura kunotamirira kunza kuti aendere kwandi asati aenda uyezve munhu anga achitaurwa ndinomuziva ndichada kutomufonera ndigonza kuti zvapapi zvakamira sei asi pane zvinhu zvakwanisa kufonereka chikonzero asati vaenda ikoko zvakaoma so vanhu vanga vachidhibheta mushure mekunge murume uyu auya kuzotsvaga rubatsiro vanhu vakunzwa tsitsi nezviri kuitika ipapo kuti vanhu vari kuti izvo yei mhuri yeZimbabwe zvakanaka here kuti murume aise mukadzi wake rinyoka kana kuteya mukadzi wake kuti kana ane zvaari kuita zvisaoneke pakaipa muri yeZimbabwe 0713938538 0713938538 ndibatei tinzwe kuti zvakamira sei. Ko iye akamboramirei zviri kunzi namai Kesi Kariye murume wokugadzira uyo akagona ndinonzi mai Kesi Kariye pakapiripiri hanzi murume wokugadzira mudzimai wake akagona ameno kuti vamwe munoti kudini kuti vanhu kunamata vachizonamata zvavo vachinamata varimo muri yeZimbabwe riganishivedza chiti izvo nyaya ndiri kutaura yemumbare yandiri kutaura mune mukadzi ari kuchema chiti ndakarorwa ndiri murume wangu asi zvandinogara nemurume wangu ndina tete vangu zvakare vanogarawo munzvimbo yembare iyoyo mune imwe location yandisingagari but yese iri mbare nokuti kanichiedzera mbare chinotaura nzvimbo dzakati wandei kune kumagaba kune kumpedza nhamo kune majubeki kune national yakawanda kuatipendi kwese saka vanogara makasiyana muroora nani navatete so murume uine mukadzi achigaramo mukadzi anoti iye murume anogona kuuya kaviri kana kamwe chete kumba pawiki kana katatu pamwedzi achiuya achigeza achiruwa pasi achienda ndikamubvunza anoti izvo iwe ndinenge ndiri kwasisi wangu sisi vake havana mukadzi havana murume ende kune vana vanogara kumba ikoko anoti iye ndikabvunza vana tete vangu kuti ko baba yemwana vanambosvika ikoko here anotozonzwa murume achiti iwe siyana nezvekungofonera hama dzangu uchindibvunza anoti iye murume idangwe rangu inini ndiri dangwe rake tikasatsvagana hapana kugara kwemurume nemukadzi ndinogona kugara mazuva akawanda ndichifungira mumwe wangu ariko but nyika ino ine mazino dzimwe dzenguva akuwara asangana netsaona kumutsvaga kureva kuti murume wangu asi ndinondireka kunditsvaga nguva dzese ndoenderera mberi nokutsvaga anoti ndiri kwasisi vangu ndinombosvika kwasisi vangu dzimwe nguva ndakambosvikako ndikamuona ariko ndokubva ndambofona kumapasi 12 dzeusiku akati ndiri kwasisi vangu ndiri kuona TV rimwe zuva ndikafona ndifonera Kesi Kariye ndokufonera vatete varatidza kuti vakarara zvikanzi ichokwadi mira ndivape foni vari kuona bhora kuno kumba kwedu kuna TV inobuda bhora kumba kwasisi vangu ndikuona kuna TV pasi 11 pasi 12 sisi vangu vanoshedzera kuti aiwa chokwadi vari kuno kwari kuona bhora mirai ndivape foni obva ati yes madamu chii chiri kunetsa hazvireva kuti kana pesa kuona bhora kunyanguri usiku achadzoka mangwana acho naiwowo anogona kuita 2 days 3 days asingauye ndikada kubvunza tenda kuti siya kufonera hama dzangu uchinditsvaka asi murume wangu
Zimbabwe. Inini andichazivi kuti murume wangu ari kwa Tete kune zvaari kuita. Kana kuti Tete wanenge achivhara zvipande zvake ane kwaanozoenda. Ko saidi rangu inini semukadzi andifanire kutsvaga murume kuti aite mazuva asipo, nokuti kana paine rudo kungosora zuva rese risina nemurume wangu ndinotonzwa kuti rudo parengi pasina. Zviri kuitika izvi inini mhuri yeZimbabwe ndibatsirei. Ndiye murume wangu, ndiye baba vevana vangu, ahagari kumba 3 days asipo, asi tikamutsvaga dzimwe dzenguva nenguva chero midnight anogona kudaira foni ari kumba kwasese, kana kuti sisi anotoshedzera kuti ari kuno kuimbotaura naye ari kuona TV iyoyo yakafanana neri kwa Tete kumba kwedu iriko. Right, Tete havana murume. Tete havana murume. Ende mukadzi akamboenda rimwe zuva ndokubva asvika achiti ndanga ndauya kuti ndizonzwa kuti murume wangu ari kwere kunoko. Ndobva apinda mumba munorara vana zvikanzi mama vanga vaenda kunotengesa, saka vakarara mumba mokasira kurara. Ndofunga unogona kunge vakaneta. Mukadzi uyu akanokera Tete kusvikira adzokera. Tete vanambogara vavhura dhoo kana kudavira, asi vana vaiti varichi varimo. Murume wavo zvakare angasikokumba. Vana havana kutaura kuti sekuru. Aiwa, zvasekuru havana kutaura kuti sekuru vari pano, havana kutaura. Asi musi iwoyo murume angasikokumba. Ende pakauya kuzobvunza Tete havana kudaira. Tete havana kuvhura dhoo. Havana kuvhura dhoo but vanga varimo. Asi vana vanomboti sekuru vari pano. Vakangoti mama ndo varimo. Asi vakaneta nekuti vanga vambobva kwangobva kubasa. Right, mudzimai akatosvika achida kuti aidze kunotsvaga murume wake ega physically manually. Icho kwadi. Asi akaudzwa nevana kuti mama varimo. Asi mama ava vanoti vakambofonerwa nemuroora vanodaira foni. Musi uyu muroora akauya akatonoka. Handizivi kuti dhoo remunhu akarara mumba chero kanzizo dzakakubata dzigonera. Kwakutadza kuzarira musiwo. Apa murume wa mama ava ange asikokumba. 21 minutes to 12 pa National FM chiri kupisa muri kuchiona sei muri yeZimbabwe 0713-938-538 mwanamdara iri kuitika muno musha wembare yakakura mufunge nekuti kune masections, kune nationary, kune majubek handiitika, kune mabeatrice cottages, kune magaba, kune matapi, kune manenyere floods, matererini vakawanda siya so magaba mpedza namo kunoenda vanhu ingori mbare. Asi ndikafona Tete vanoti hold on ari pano regai ndimpe foni ari kuona bhora past one ende zvacho UEFA Champions League inopera waka kuma 11 icho kwadi anenge aripo ipapo anditika asiri kumba. Mama vakati regai ndinotsvaga murume wangu ndega, vakaudzwa kuti mama vakarara asi murume anga asikokumba. Mama vavhure dhoo bakaipa. Muri kuona seiko Zimbabwe 0713-938-538 kana dziri ndimi baba Isabel pakadai ndo padzinodiwa ka Piorota. Robert is buying for the Peter the Pro. Found out to the package of the Raimam. Jumanda Bakachueva Kibikash. Simplicity. What almighty. 10 euros. Iroshi. Irigiti voa iwe TV yacho yoyo kakumba kwedu iriko ichibudisa bhora. Asi dedi vanotosiya TV yacho achienda kunoona kumba kwa Tete pakaipa. Iri kuita mbare 0713-938-538 Ezraundo na Boshongora icho chekumbare. Right, hanzvadzi nehanzvadzi vari kudana navo zviri pachena. Ndonzi Ali Magombo Tengenenge, Freddy Mlandeli pachitungisa sekuru vaive mumba matete imomo na Tete vanga vakanetawo sekuru. Freddy Mlandeli vese vakadeta akuvhura dhoo vanhu vanodana navo. Yes, ndimachiridza Marisa ndiri kuno kumbare, ndiri kudaro ndinda zvitaura Ezrauto na Boshas chekumbare icho chakanyanya. Ndinonzi bloody sister. Right, ndakaitera zvangu ka National FM radio. Hanzi mukadzi ari kutaura Tete uyu ari kutaura chokwadi achiparadze hukama. The radio inspector Shekman Matono wanamdaraka vari kudzifambira nyaya dzacho pa National FM radio. Right, achifamba achiita zvinhu zvake. Asi pavana 8 vese ndiye munhu angari nani eka. Mwana uyu akangoti achifamba angoti ndiri kudarika nekumba ndichimbononoresana mudhara, ndobva asvika napamba ndobva anamhoresana mudhara, achingobva ipapo achinosvika kumba kwake ndobva afa. Just like that. Hapana chinoshamisa kuti kwakambofondera kana mukadzi kuti chii chaitika. Mukomana achivaita sei achibva afa.
afa kudaro baba wacho achibva vashevezwa vakataura mashoko ekuti akati vanhu vane mari vanofa ndiani kukana dai anga achirwara madoctors akaregera kuenda madoctors ake tozviziva kuti vana vedu ava vatori nemadoctors ninye kuti vane mari vasiyana nesu vanhuwo zvavo mashoko ari kubva kuna baba baba mwana chemwa mwamiramira vaita sei yanguva yekuti izvo vakuenda sei vakuenda kunenge kumakuva vanhu mukomana atoita sei yanguva yekuti vanhu vakutaura kuti speech vari kuguva tiri kukumbirawo baba munhu vaite sei vataure mukomana uyu akafa inumber 3 pavana so zvikanzi izvo nababa paipa vasimuka ndinokutendai nokuti kuta kuti mauya kuzotibatsirawo panapa tichiita sei tichiviga mwana aya but zvimwe zvacho unotoona kutoti Mwari aita basa nenyaya yekuti haurambe uchingoona munhu one godo naye ndiri kukumbirawo vana vangu vese vasumuke kuguva uko vana vachibva vasumuka zvinonyadzisaka kuramba kuti baba tisumuke pavanhu vana vachibva vasumuka zvikanzi muri kuvaona vese vana handina tsono kana chipenedi chandinofungidzira kuti ndichemwana wese wamuri kuona but vana ava ndakavaendesa kuchikoro kana kuri kuti hapana akapasa udofo hwake but ndakavaita sei ndakavadzidzisa kusanganisira uyu arera apa watakufudzira uyu ndiye ane bhutsu iyi yandakapfeka iyi yange yakashama murume kudai so zvikanzi mukaitarisa so muri kufungidzira kuti haisi bhutsu ndiye akatomboti itei but ungati une vana here vana vakadai so vasingakuchengeti beta zviende saka vanhu musanetseka ndakukohwa nekuti vakataura vhesi yemubhaibheri kuti kana Jesu chaiye akasvika akazorora pasi peumwe muti azorora kudaro achibva ati regai ndimbozama kutsvaka kuti hapana chandinge adyere akaona usina chaukabereka akautuka ukaoma saka inini vana ava ndichakohwa ndega musanetseka pamusoro pekurara kwauyu ndikatoita saka nabhutsi ndikapfeka ndikamutarisa ndotonzwa hasha saka ndichavakohwa 1 by 1 handisiisi ndatangira panhamba yechi3 ndichatangira panokutanga kusvika panokupedzisira vana vanga vari vangani mumhuri vana vanga varipo 8 vanhu vakatarisa pasi mukomana mukuru akanzi ndiwo andichatanga ndakanasa kutanga paka ndobva abudepo pakasiya vanhu vari kumakuva abuda ipapo ndokutoenda kubhazi straight aishanda muguta reharare ndobva auya kuharare mangwana makuseni anga achisvika vanhu parufu vasati vaparara akadzokera akaenda nemunhu wakaenda naye ndobva asvika ipapo vanhu akutsasira ndikutsvaga chinoita angasingavanzi kuti makazinzwa zvakataurwa tese tangosara tikungogara panapa tangomirira zuva havana kuvanza kuti ndovakauraya hama yedu iyi vari kutaura kuti vakutotanga inini ndiri mukomana mukuru ndiri kunzi ndauda sei vakutangwa ndozvandaendawo ndatoda kutsvaga kuti ndisimbe because hapana zvandingaita ndoda kutofawo ndobva uya nemunhu vachibva ipapo mukomana chiti akukwira bhazi ndakudzokera nayo nemunhu wangu akati handisi kurara panapa vachingokwira bhazi vasati vambofamba kaundi 10 kilometers vanga kutofunda kuti baba vadona ende baba kudona ndokudona zvachose vakabva vatofa ivo vanga vapromisa kuti vachakohwa andichafa but ndine zvandaitawo kuzama asati 10 kilometers adzokera baba vanga kutonzi vadona mwana mukomana zvikanzi kurufu ndiri kudzoka mangwana ende mangwana chakadzoka kurufu ende aitaura pavanhu achishevedzera kuti inini ndakaudzwa pakazara vanhu kuti ndini ndiri kutangwa ndakazama kuti inini pamwe ndikaita sei andiuraya munhu but ndakazama kuzvidzivirira inini handiziviwo kazvi zvauraya bohera vanhu vese parufu yangoshedzera kuti zviri pana ndo parufu pakarambwa chikafu nevanhu vakaramba kudya akatula kuviga munhu tobva rufu rwababa vanhu vodya chikafu mbohwera inzwai munzwe mapisiro ari kuita nzvimbo yenyu please sunungukai kana masaisai ari kubata taurai nesu taurai nezimbabwe tiudzei kani ndimi muri kunzwa nyaya idzi dziri kutaurwa nababa Isabel 0713-938-538 0713-938-538 tiri kuda chidhindo kubva kubhohera muchitiudza kuti yes nyaya iyi ndeyekuno nhasi bhohera yatora chimuti ndinonzi kuda kwashe kudzanga baba kupa kwashe pakaufa kunotoni kanyemba nabhozho moresa makepekepe ose nemamanchester united fans ose nevana vangu
kupa kwashe na kunashe ndinonzi kuda kwashe kudzanga baba kupa kwashe pakaufa kunotoni bhoera iri kupisa kana muchitinzwa bhoera please tibatei kana tifambe pamwe chete 0713 na mwana akashayikwa ari mwana mudiki mwana akashayikwa shoko rakatosvika ma8 days mwana asingawanikwi asi mwana akashayika kumateni kuseni achitamba kuseni kwemba ndokubva ashayikwa ndiko vachitsvaga vakaendesa kumapurisa vakaenda kuzviprofita vakaenda kumagodobori vachitsvaga mwana bhata vana kumuwana yaimuri dheinyoroshiviri benefo vakachiwemba kiminikasha kureva kuti candidate vanga vasingawani munhu ndokubva vagara pasi nesabhuku ndokuenda kuna headman ndokubva vanyora tsamba yekuenda kuna mambo ishe wangu tashaya mwana wedu tiri kukumbira mvumo nesimba rokuti mutinyorerawo tsamba rokuti tendera kuti mutotsvagirawo munhu anopinda muno tiwane mwana wedu nenzira yechivanhu ishokwadi mambo chibvaugamuchira zvikanzira tatenda kana mwana asingaoneke imi muchitodawo ngatitsvagei mwana ikodzero yekuti mwana akazvarwa ngaakure ararame azobatsira mukati menyika ndova maminista ndova maticha mangwana ndova vabereki vemamwana ndovatsudzuri vamangwana mwana uyu angari mwanai angari mwana musikana akura sei mwana vari mudiki mwana mudiki zvadaro mukoma kb n'anga dziva dzauya pakaunganidzwa kuti n'anga dziri kuuya pane 8 days pane gomba retoilet riri pamba rakatosiwa makutanda pamusoro maitariswa everyday vanhu vachitsvaga kuti munhu asishayikwa asi pakati n'anga dziri kuuya mangwana dzatsvagwa namambo mwana akazowanikwa ari mugomba asi ndine urombo mhuri yezimbabwe mwana uyu mukamuona zvinorwadza yamuri nyaya kuti mwana akapenda mwana asina simba haachazwisisi kuti chii chiri kuitika right n'anga dzichibva dzapinda mhuri yezimbabwe regai ndikuudzei nzvimbo yandiri kutaura nezvayo iyi ndiyo nzvimbo zvakare yegore riya yemunhu wekutora nguva refu asina kuvigwa uya airamba kuvigika uya ndokunzvimbo yamambo ava mambo vachibva vati izvo vanhu ngavati sei ngavapinde kutsika mutanda but kuya kwakutatsika mutanda haachashandi zvemwana chete vhilaji yese kurura munhu tsika mutanda munhu ane chinhu chake chese chakaipa ngachirohwe right vapinda mukati nzvimbo iyoyo zvakare ndiyo nzvimbo yamakambonzwa yakambobuda ine vanhu 5 vakadonha murusero pavanhu 5 vakadonha murusero 3 vakatofa kwakasara mapenyu asi penyu 2 vakasara murume nemukadzi murume wachona kubva zvaakadonha munhu arungorara pasi nekurwara akakuvara musana right nekuti kunodonha ndege kubva kudenga kuzotika pasi ma1 right wongu vanatsika mutande vapinda munzvimbo kwanzi ngavabate munhu wese asi nyaya hombe musoro weshoko unoti iwo mwana akanga atorwa nani kunyange vanhu vakawanda vakubatwa but nyaya inoti mwana ndiyakaita kuti nganga ipinde pai munzvimbo apa inganga dzamambo baba vapinda mukati mune vanhu vakabatwa nemishideya yemusoro wevanhu makabuda mazino emvuu ndeni waloshiwiri pinde fu wakachiwemba kiminikasha baba Isabel lehenya mazino emvuu aibatwa ane vanhu yatsika mutanda vaibvuma here kuti ndezvavo vaibvuma pane kananga pandiri kuenda ndati zvimwe zvino zvaibatwa hazvo izvo but nyaya ndechi yemwana pakazobatwa timu rakabuda kunzi ndo rakanga ratora mwana inzwai kwairi kuenda mhuri yezimbabwe nai mambo matendera kuti nganga ipinde vanhu vari kupindwa nokutsikiswa mutanda vana venyu pane vari kuenga nekukweseni make but nyaya tikatarisa nai mambo anoti iwo ndeyekuti gaichinizvo nokuti hapana anotenda kuda kuurarirwa mwana wake vanhu ngavachendeswa vese mone mumwe vanhu vari kubvuma chamambo anoshenda kuti vanhu vari kubvuma kuti zvinhu zvavo ndakuchibvunza mambo wangu madenya abuda wangu mazino abuda handeipa mana zvikanzi vemwana vazobuda chikwata chinogona kunge chine vanhu 4 kana kuti 5 kusanganisira mbuya vemwana but pakaonekwa musi wakatorwa mwana pane umwe mwana ari form 1 akaona mwana achitorwa nambuya
mbuya ivavo ukubatwa. Yes, teni oroshuwiri binifo. Omwana uyu pakaona ndokuda kutaura, pakakuda kutaura ndokubva stroke. Izvo zvimunwe. Teni oroshuwiri mbuya vemwana uyu anga asingaonekwe. Yes. Mbuya pakudini. Mbuya amai vababa. Mwana akaona ari form 1. Pakakuda kutaura chete ndokubva stroke. Izvo murwere. Asi stroke yange isiri kurwara, yange iri yekuti nguva yakada kuti aiwa mwana ndamuona ndobva stroke. Anokwanisa kutaura. Atori murwere. Mbuya vabvuma namazivanzi aiwa. Arikubvuma zvivana. Baba vatori murwere ndokudonha mundege bye. Ndonya iri kugokwa izvo zviburi yeZimbabwe. So mbuya nechikwata chavo vabatwa nanatsika mutanda kuti ndivo vane chekuita nekushayikwa kwemwana achizoonekwa asina simba. Vari kuti kudini? Akufamba kuti kudini because basa ravo ndorakaita but mota dzavo nezvavaishandisa zvakaita sei zvakabva zvatorwa. Nokuti anatsika mutanda vari kubata vachitora zvinhu vakabva vachitora zvinhu zvese. But vanhu vakawanda vari kurwadziwa. Vanhu vakawanda vari kurwadziwa mukoma KB kuti ndizvo here kuti mwana iko zvino zvari kurwara. Mwana asvika papoint isingaiti asi kuti zvino ndizvaari. Iye mwana uyu ari kunzwa sei? Mwana ari kurwara ndokumoti munongotarisa kuti mwana uyu murwere chai mukoma KB. Ingoti munongoti mune mwana but mwana murwere. Ya zvakaoma achiri kuchipatara. Hey, kuti vaida kumushandisei mwana uyu? Amen. Muri yeZimbabwe inzwai munzwe update yegokwe Kanyemba naBhozho. Icho cheku Highfields vashandi vekumochwari vanoziva kuti chituna chakapinda sei. Police get busy pachipatara apo pakarohwa chikiribidi manje vanotaura chete ndinomutsa Maxo Nyambuwa, Mai Craig Sherry Diki, Mai Vesha, Robert Veremo, Brian Madzivanzira, John Komo, Evaristo Banya na Memo Maruma Hoko. Ninchemera Nobedi Chabeta ndiri kunoko kuHurungwe. Tinotenda maita basa kaZimbabwe nekusarudza National FM nekuteerera kachirongwa the hottest mid morning show in Zimbabwe pano pa National FM Kanyemba pamwe chete kana Bhozho Ngora. Inini tinosangana kamanheru pa Sadake and Sanction Music Concert kudotito. Bhozho Ngora anenge ariko zvekare asi mangwana makuseni Baba Isabe vanenge vari panapa na Mesaudo Mesend Love. Baba Isabe pane vangu vachitsvaga ka namba dzenyu vari kuda ka namba dziya dzemubatsiri uye ukubatsira ka mhuri yange ine mwana wekurumwa kuchikoro right. Munovati kudini? Icho kwadi muri yeZimbabwe vanenge vachida kundibata munondibata panhamba dzangu dzisina chipomberwa, nhamba dzisinganyadzisi. Inhamba dzinoti muri yeZimbabwe 0771 545 025 0771 545 025 0736 263536 0736 263536. Ndapota musabhipa sa Rebecca Fosa po rikiti vo Kanyemba naBhozho. Chegokwe chakanyanya icho ambuya avo vanoda kupfapfaidzwa pamuviri pake. Vabereki vake kusvika vazobvunza mwana kuti ewe mwana tikuona sekuti hauna kumira zvakanaka. Chii chiri kuitika pauri? Kusvika vana tete vatora mwana uyu vakamubvunza akaonekwa kuti ane ane pamuviri. Ndiani mukomana ane pamuviri achibva abuda zita kuti ndinenge mukomana achibva ashevedzwa ndobva atsika madziro achibva ramba zvikanzweti handikwanisi. Aramba kudaro akati handizivi nini haakana kuramba zvekutiza munzvimbo. Kuchibva kwaita umwe mukomana ndokubva akombisa musikana uyu aine pamuviri pake zvaizivikana nokuonekwa. Mukomana chiva takawira nomukomana uyu musikana izvo zvaitambura ataka kutotengerwa zvinhu zvepreparation yemimba yake, chikafu, vabereki vachitopiwa zvizo kanzi uyu handida kuda. Vabereki vakati ona une pamuviri tikukumbira mutume munhu ari kuzviona musikana ane pamuviri. Dzimwe dzingwe mwana wedu akaita sei akavanza uye zvino chibvunza mwana wako mukomana watiri kuona kunzwa kuti wakufambidzana naye wakamuudza here kuti ndi pamuviri 1 2 kana wakamuudza akazvigamuchira sei nokuti mangwana ndi kuramba zvinhu zvinoita sei zvichinetsa. Zvikanzi ndakamuudza ende mukomana achibva ati inini musikana uyu ndamuda nezvaari zvese. Vachibva takakufambidzana mwanasikana kusvika akurwadziwa nepamuviri. Mukomana ndiabvisa mari dzese, mukadzi uyu kutakurwa kuendeswa kuchipatara achibva anopona zvese ndiaitenga kubva unza pamba ndobva uya pamba ndokudzoka pamba akutobva kuhospital akangosvika achitora hembe dzake kumba akutoenda kundogara nemurume uyu. Murume uyu achibva atobvisa tsvakirai kune kuti ndini ndine mwana wenyu
kwete zvepakutanga zvekuti vaingoziva kuti muri kufambidzana akazobvisa tsvakira ikuno yokuti ndiri mwana ende vana baba ngoti vakasangana nemukwasha vandomubvunza kuti amai nemwana zviri sei mukomana aingodavira zvaiziva kuti mukadzi akatorwa netsitso dzaro right 1 year 2 years right izvezvi mwana uyu ari kugara nemurume uyu akatora pamiri kauya baba vacho vanoita sei vanovaziva musi weThursday last week mukoma KB murume achibva kubasa ari kusvika pateni ari kuona hapana munhu hembe dzemukadzi dzakarongedzwa dzimwe ndokuenda kumba kwemukadzi kunobvunza svikanzi kunogwa vana kusvika kumukufonera mukadzi foni iri kungoringa asi haisi kudavirwa kusvikira foni haichaita saka izvezvi nezuro murume achizofona foni ichibva davirwa nemunhu wechirume munhu akadayira foni mukoma KB ari kuteedzera mashoko ekuti ndiri kukumbirawo kuti usafonere mukadzi wangu ndiwani mukadzi wako kana uchiti mukadzi wako unorevei kumukadzi wangu mukadzi yechi inoratidza kuti ndichako zvikanzi ndakaroora izvi kwanatidza ndakaendesa mari zvikanzi no ndini baba yomwana yeye mukadzi wangu ndakatora aishi ndini baba yomwana iyeye mukadzi wangu ndakatora kana usina kugutsikana enda kuna natezvara vako unovaudza kuti mukadzi handisi kumuona but pandiri kufona murume ari kundidavira ari kuti ndini baba yomwana ndakatora mukadzi wangu nemwana wangu ndofanira kuna natezvara kundotaura izvozvo vanatezvara kakoti uri tinokumbira mukwasha udzokere tichazokudavira nesi utimboita tsvakidzo zokuti ichokwadi ndizvo vaita tsvakurudzo mukoma KB ndokuzoona kuti mwana wao ndowakaenda ine mwana ari kushevedzera kuti ndakazoona kuti handingaite mutupo yakawanda baba vandakaita naye mwana uyu ndo vandinofanira kuti ndiite navo vana vese saka ndakaenda kuti kumurume wangu ndiye zii zvake murume uyu ati handisati ndataura zvinhu zvakawanda handina zvinai ndaita muri yeZimbabwe ndibatsirei ndinofanira kuti ndiite sei iye tinovaka chikomba ichi ndiye murume manje ndiye murume anokuti ane mwana uyu ndo chachikomba manje muridzi wemwana ndo chachikomba mwana uyu akamitiswaka muridzi wenhumbu akaramba nhumbu mwana akasiyiwa pamba mukadzi akauya kuzodanana neumwe murume aine nhumbu yacho iyeye wacho akauya kuzodanana nemukadzi uyu aine pamuviri pakarambwa ndiye akaenda kuna tezvera akanobvisa mari yebo kureva kuti akaita maona pakutanga akaramba ndo chachikomba nekuti aya mukadzi wemunhu ndizvozvo imi baba Isabel muri kuti muridzi wemudzimai ndiye akanobvisa tsvakira ikuno akazonobvisa mari mushure mekunge musikana uyu arambwa handiti kunoti ndiye amurume nokuti kuita mwana zvinoti uri murume wemunhu yeye vanhu vakawanda vakaita vana nevakadzi vasangana mustreet vasangana kumaloji vachingomichisana mobva maita mwana but mukadzi iyeye anogona kuzoroorwa nemwe munhu wobvisa mari muridzi womukadzi ndiani so akabvisa mari uya uyo ndokutora mukadzi akamitiswa nemwe murume achiti ndichakuchengeta zvise nemwana wako kunyange warambwa ndazvigamuchira right ndokugara nemukadzi mwana kuzva achizvarwa preparation yekutenga chikafu mwana mu2 years Daniel Shiwiri Binifu wakachiwemba kiminikasha muridzi wemukadzi uyayo ndokuya ndokutsvetera mukadzi uyayo mukadzi ndokutiza murume ari kubasa murume achisvika pamba ari kuona mumba mukadzi hamo kuzoongorora hembe hamuna ndokuenda kuna tezvara kuno hako ari kufona haisi kudavirwa nhasi achifona kudavirwa nemurume zvikanzi hey be careful usafonera vakadzi vanhu usafonera mukadzi wangu ndiwani kuyewo zvikanzi seuchiti mukadzi wako mukadzi wangu ndakaenda kuna tezvara ndikanoroora nditori nelist yandakapiwa neimwe mari yandakaenda sei yandakabvisa zvikanzi sorry iwe ukaendesa mari but ini ndini mudzi womukadzi nokuti ndini baba yomwana wawanga uchichengeta saka mukadzi wangu ndaita sei ndatora vabegosha chipaenda kuna tezvara vana tezvara ndauya ndo nyaya iripo but pane munhu andidavira achiti baba vemwana vakati mukwasha rikatimboita tsvakurudzo tichatero chichokudavira nyaya yako but dzokera kopi kuenda kumba vana tezvara chichega mwana wangu ndokumutsvaka zvechokwadi ndokumuona ari kumurume akamumitisa zvikanzi
baba na amai andidi kurevera inema murume waye akanichengeta ndinema muviri akabvisa mari kwenyu hongu but iniwo lete tsvakirudzo dzangu ndaona kuti handingaite mutupo yakawanda ndadzokera kumurume akandipa mwana kuti ndirapete mutupo imwe chete ikoko kwete handiendi ari pano ndiaye murume wangu 20 minutes past kuchengeta mukadzi mai ari kuti iye yeah Zimbabwe ndakaroora ini kusaroora zvese zvinoti hausi kuroora ndiite sei pari zvinosi unoda kukubatai munobatika sei ichokwadi muri yezimbabwe vanenge vachida kundibata munondibata panhamba yangu isina zvipombero namba isinganyadzisi inhamba inoti 0771 545 025 0771 545 025 ndapota musabhipa sa agogo every day is a Friday po rikiti po tokudzoserai kumbari tinodzoka manje magwira ntchito ndithu kanyemba bonzo alongside Bozhongora baba Isabel ndithu kwachita mowa yes ku Zimbabwe International Trade Fair ZITF grounds anzathu khani ziri kusangaratsa mazimba ndithu apa tabwerera kuno kumbari studios ku Harare tizabwereraso ku Bulawayo katiri kurova idonzi siso tigulise pang'ono